Fedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 28 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. Confession yangu yakamira sekudai so: inini mukoma ndakati ndava form 4 ndokubva ndazotanga kudanana nevamwe ticha vedu avo vainge vachitidzidzisa jiyo. So ticha ava ndakazosvika pakuvaparadzira marriage yavo, but ndikabva ndazovatiza futi ndokubva ndazotoroorwa ndikabva ndazotochata nemurume wangu. So murume wangu does not even know kuti panguva yacho iyoyo patakazotanga kudanana tichizonosvika pakuzonoroorana zvose nekuchata, I was someone ainge achitochaya mapoto naticha vake. Zvekare vabereki vangu zvinhu zvavainge vachitoziva, but they just chose to keep it quiet and keep it as a secret. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ticha ava vaingogara vachingondinyenga even from the time pandainge ndiri form 3. So ndakazoti ndava muform 4 ndo vakabva vazotanga manje kutidzidzisa jiyo, vakaramba vachingondinyenga kuzosvika ndichizovabvuma. So ticha ava ndakazotovada, but ndainge ndava kutoda kuva mukadzi wavo. So ivo manje vakabva vanditi zvainge zvisingaiti kuti vange vachiramba mukadzi wavo. Zvandakazoita ndezvekudai so: ndakabva ndazotaura namama vangu at that time ndainge ndisati ndatanga kudanana nemukomana uyo wandakazotanga kudanana naye mushure mekunge ndazotanga kuenda kune imwe church. So mama vakabva vanditi hapana problem, vakabva vati ivo pavainge vachazoenda kunoona gogo, then vainge vachazoudza gogo maererano nenyaya yangu iyo yandainge ndavaudza. So vakazoti vaenda kumusha, pavakadzoka vakabva vazodzoka vainge vaine umwe mushonga wainge wakaita kunge jeli. So saka vakabva vazondeti mushonga uyu ndaifanira kuzoti pandinenge ndichienda kunosangana naticha vaya mushonga uyu wainge uri mune kamwe kagaba. So vakanditi pandinenge ndava kuda kunosangana naticha vaya ndaifanira kuzozora mushonga iwoyo uyo wainge wakaita kunge jeli. Ndakabva ndazotora mushonga uya, then ticha vaya pano mumwe musi pavakanditi vainge vachida kuenda out neni, ndikatoziva kuti kwacho kwatainge tichida kuti tinge tichienda taifanira kuti tinge tichizosangana pabonde. Ndikabva ndati paripo, ndokubva ndatakura mushonga wangu, then takazoti tasvika kuyakweya kuloji kwataiwanzokuenda, ndikabva ndazoti ndainge ndichida kutanga ndageza. Ndakabva ndazoenda kubath ndokubva ndazotanga kuzvigeza. Ndakati ndapedza kugeza ndokubva ndangotora mushonga uya ndikabva ndatozora pasikarudzi yangu. Ndapedza ndokubva ndatomonerera tauro rangu ndikatonopinda mumachira. He was already waiting for me. Ndokubva tatotanga kutoita mutambo wedu wepabonde. So tichingonopedza ndakabva ndanzwa munhu ava kutoridza tsamwa, hana yangu yakatorova. Ndikatoti kasi zvinoreva kuti mushonga uyu watadza kushanda kani, why is it munhu uyu ava kuridza tsamwa? But pandakamubvunza kuti why uri kuridza tsamwa, akabva atondihaga ndokubva atanga kundipuruzira akati yaurare pachest. Ndokubva ndarara pachest ndikabva ndati waridzireiko tsamwa, kasi pane zvandaita here? Akabva ati kwete ndotofunga mabhohwero anoita mukadzi wangu. Ndokubva atotanga kushoropodza mukadzi wake paya achitoti mukadzi wangu haatombondiitiri. Ndatofunga kuti it is high time kuti munhu ange achidzokera kumba kwavo. Neniwo ndakabva ndatotanga kutowedzera paya, ndokubva ndatotanga kutomuyemera ndichiitira kuti anyatsokuona kuti inini I was like munhu aitova atori bhoo. Then akazoti aenda kumba ndokubva
rekodha pawhatsapp pake achitotuka mukadzi wake achimuudza kuti ainge ava kusada nezvake. neniwo ndichitomuudzirawo mapoints kuti unofanira kuti unge uchimuudza zvakati nezvakati nezvakati. vanhu vakabva vazotorambana. So akangoti achingorambana nemudzimai wake like nhasi. So mangwana acho ndainge ndava kutogara naye. At that time ainge achiri kugara nevana vake. Ndikabva ndati vana vako panapa handidi kana kuvaona, ndokubva azodzinga vana ava akati avadzinga ndokubva vazoenda vakatanga kugara natete vacho, hanzvadzi yethis guy wandainge ndava kugara naye. So the plan was that aifanira kuti ainge achizoenda kunondiroora because mama vainge vakati macivil servants sezvo mazuva ano vari kupiwa maloni, iwe uchishingirira kuti munge muchitora loan. Kana matora loan then obva wazotsvakai imba mobva matenga imba neloan, but iwewe uchimeka sure kuti zvinhu zvako unokasika kuzvifambisa wobva wazoita pamuviri pake. Kana waita pamuviri then tobva takupushai kuti munge muchizoenda kunochata, muchata muchato wekukoti. But there was a delay because mari dzacho dzainge dzonetsa manje kubuda, munongozivawo zvinhu zvemunyika medu. So loni yacho yakati yanetsa kubuda, then ndo pandakatanga kungonzwa kungopoekana naye because ndakatoona kutoti munhu uyu mari haatomborina. Paya pandainge ndichiri school going kid ndaiona sekunge ukatopiwa 20 US unenge watopiwa mari yakawanda, but now zvandainge ndava mukadzi wemunhu ndaitoona kutoti 20 US haisitomborika kana mari zvachose. Ndainge ndava kuziva mari zvino, saka ndakabva ndatanga kungopoekana naye murume apa nhumbu yainge yononoka kubata. Ndakabva ndazotanga manje kuenda kuchurch, but ndainge ndoenda kuchurch mutown. This was after ndainvitiwawo this other friend of mine uyo wandakaenda naye kuprimary school. Saka takangosanganawo mutown, tasangana mutown muyamya ndokubva azongoti asikana muzoya kuchechi. Pandakazotanga kuenda kuchechi kwavo ndakabva ndangonyepa ndikati handina murume since ndainge ndisina kumbogara ndakaita mwana plus nezera rangu. No one even suspected kuti ndainge ndichitogara naticha wangu tichitochaisana mapoto, even though my parents knew about everything. So ndainge ndava kutoenda kuyouth. So kuyouth uku ndokwandakabva ndazosangana neuyo akazova murume wangu, tikatodanana big time apa ndigere nemurume. Then pandakatoona kutoti uyu mukomana wangu had a better future ndo pandakabva ndazotongodhampa ticha vaya ndakatongovatiza, and I never gave him any explanation as to why ndainge ndavatiza. Vakatombozama kuuya kumba kwedu vachida kuuya kuzobvunzawo vabereki vangu kuti ko ndainge ndiripi. Baba vakabva vazotuka ticha uyu vakati tinokusungisa because mwana uyu under age. Akatombozama kundifonera, inini ndaitongomupa a cold shoulder kuzosvika achizondiudza kuti ndava kuzviuraya. Ndo pandakabva ndazomupindura ndikamuti kunyange ukazviuraya inini handina kana chandinoluza, because remember kuti iwewe neni hatina kana kumbogara takaita mwana, saka vachasara vachisafa vana vako. That is how I ended up dumping this guy. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. This is my own confession. Ndakatosvika pakutochata inini murume wangu haana kana kumbogara akatombozvibata kuti ndainge ndichitochaisana mapoto naticha vangu at that time paakandinyenga tichizotanga kudanana. Even my parents vakangonditi ramba wakanyarara usataura nekuti hazvitaurwi, nekuti kana ukataura mangwana chinobva chazova chituko muupenyu hwako. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Ndo secret yake iyi mwanasikana. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hei pakaipa asi ngatitaurei naye. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo
ndiri murume ane makore 40 years ekuberekwa. Chinondirwadza ndechekuti kuzonosvika ndichizotorana nemishonga yose iyi yandakatora inhau yekuti ndainge ndiine munhu wangu uyo wandainge ndichidanana naye, wandainge ndichida nemwoyo wangu wose. So pandakauyawo kunoku kunyika yevatorwa ndakabva ndazotanga kudananawo neumwe mukadzi wandainge ndichishanda naye. Inini ndaishanda ndiri security, mukadzi uyu aishanda ari maid. So pamba pacho apo patainge tichishanda painge pari pamba pemuindia. Muindia uyu aitova nizi wholesale rake, vanhu vaya vemari dzavo. Saka mukadzi uyu even though ainge ari mukuru kwandiri, but ndainge ndakangochiva bhodhi yake, ende ainge ari wemuno muSouth Africa. Ndokubva ndazomunyenga paya, tikabva tazotanga kudanana zvekuti nguva zhinji paya pandinenge ndiri pashift, maindia awa zvavainge vasingazivi ndezvekuti ndaitongotaimira nguva dzedze dzekuti vanodzoka kuchurch, because vane nguva dzavo dzekuti vanoenda kuchurch vachienda vachinonamata vobva vazodzoka. Ivowo vaingoti vachingopinda mumba vachingodzima malights, neniwo ndaibva ndatoenda nekukasekurity gate, ndobva ndatoenda kumba kwamaid wavo, tobva tatonorara. Ndaizomuka makuseni before vasati vaenda kuchurch, ndobva ndatonogara zvangu pacheya, ndotonyepedzera sekunge munhu anga atori pabasa. Saka ndozvataiita izvi. So mukadzi uyu ainge akanaka, handidi kukunyeperai. Kune vakadzi vaya vekuti kunyangwe ati kurei but unenge uchiramba uchikuona kuti munhu uyu akanaka, and I wanted to be with her kweupenyu hwangu hwose. Nawo pakazoitika challenge yekuti mukadzi uyu akabva azotorwa nemuindia uya ndobva azonzi aifanira kuti ange achizotanga kushanda kuwholesale, kucash and carry kwavo kuwholesale. Ndopakazotangira dambudziko musindo wose, because inini nemukadzi uyu tainge tonetsana, sezvo ainge ari munhu ainge aine runako rwake. Paakatanga kushanda kucash and carry ikoko, akatangawo kusangana nevarumewo vainge vaine mari dzavo, ende akabva azondibudira pachena, akabva ati kwandiri, already inini ndiri mukuru kwauri, mari futi hauna, mwana futi handife ndakakupa mwana, because ainge akatondiudza kuti zvekuzvara handidi, vana vangu vaviri vandakazvara ndo namba yangu yandainge ndichida. Akabva anditi ndakusunungura, akatoti kunyange uchida munin'ina wangu ndinokwanisa kukurongera munin'ina wangu. So ndakabva ndazombodanana nemunin'ina wake, but munin'ina wacho ainge ari speed ende ainge asingakontroleki, ainge achitongoraramira kuenda kubhawa. So ndega ndakabva ndazvitadza, because akangouya kumba kwangu one weekend ndokubva tatoita bonde paya, but takati tichingopedza kuita bonde munhu ndokubva atondikumbira mari. So ndakabva ndamupa, because ndainge ndafara nezvatainge taita, zvainge zvandifadza. Ndakabva ndazomupa 800 rands. Ndakati ndamupa 800 rands munhu ndokubva atomuka paya, akabva atotanga kutopfeka. Ndikati kwava kuda kuenda kupi? Ndokubva anditi ndafunga kumboenda kunotenga madoro, unoda kundiperekedza here kana kuti haudi kundiperekedza? Ndikati alright, mira ndinge ndichienda mira tinge tichienda tose ndikuperekedze, tinge tichienda kunotenga doro racho. So takabva tazoenda pane chimwe chitavheni chemulocation mandainge ndichigara, ndokubva anotenga madoro ake. But tava kuda kubuda akabva ati zvinongobohwa mani, ini handina kujaira kunwira doro kumba, gadha ndichingonwa doro. So ndakabva ndagara naye paya, ini ndainge ndichimwa hangu madrinks angu, chimoko chichinwa madoro acho. But still mukoma munhu akazoti odhakwa, kwainge kuri kujaivha here. Akazotanga kutamba apa, akabva atanga kujaivha nemamwe mazurume ekuti ndega ndakaona kuti apa kana ndikangoda kungoita musindo inini ndini ndinozotogumisidzira ndarohwa. Ndokubva ndatongosiyana nazvo, ndikabva ndadzokera kudheni kwangu, ende haana kana kutombozondifonera kuti nditi akarara kupi. Handitombozivi kuti akarara kupi, but I think kuti pane munhu akazotomukecha ndokubva atoenda nemuchinda iyeye. So ndozvakaitika mukomanachi.
pakati pangu nemunin'ina wemukadzi uya wandainge ndichidanana naye. Ndakazoti zvino ndadzokera kubasa ndiye dhuu kufunga already painge paine umwe mudhara uyo ainge ari wechichawa, ainge achigara pamba peumwewo muindia achishandawo kushopu kwemuindia. Vainge vachiita zvokutengesa masecond hand furniture. Saka muchawa uyu ainge akambondiudza nyaya dzakati wandei, achinditi iye ainge akadzidziswawo dzimwe magic dzavo dzavanoita kuchitendero chavo nemuindia waainge achishandira. Saka ainge akatondiudza kuti kunyange mari anokwanisa kutogadzira mari nemapepa zvekare anokwanisa kutouraya munhu because aiva nemamwe makadzi avo awo aaiti ndo avanoshandisa kuchitendero chavo chechiindia. So ndakazomuaprocha mudhara uyu ndikati, asi mudhara iwe makadhi awo acho aunoti unogona kushandisa makadhi anokwanisa kuchinja mari zvekare makadhi anokwanisa kutouraya munhu, makadhi iwawo haukwanise kundipawo here? Akabva ati zvainge zvisingagoneke kuti ange achindipa makadhi iwawo since inini ndainge ndisiri mumuslim, asi aikwanisa kuzotaura nabhuti vake vainge vari kuMalawi. Kana vozodzoka vobva vazodzoka nemishonga iyo inokwanisa kuti ndinge ndichizopiwawo simba rekugadzira magic money. Ndikabva ndati paripo takagara I think about 6 here months, then bhuti vacho ndo pavakazodzoka manje vachibva kuMalawi. Vakati vadzoka paya ndo pandakabva ndazodanwa nemuchinda uyo wandainge ndambotaura naye. Ndikabva ndaenda ndokubva ndazonzi ndinge ndichipinda mudare. Ndakapinda mudare but chekutanga ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichijoina chitendero chavo. Ndakatongojoina chitendero chavo chemuslim ichocho kwezvimwedzi zvishoma ndichitira kuti ndinge ndichizonyengerera kudzidziswawo kuti magic money yavo inogadzirwa sei. Vakazoti vandidzidzisa ndikabva ndazongotanga kungozvinetera zvekuenda kuchechi. Ndikabva ndatanga angu kujabula. Already mukadzi uyo wandainge ndakarombera ainge atodzoka mulife mangu ende ainge ava kutotaura zvainge zvichinzwisisika, zvainge zviine musoro. Asi chinondirwadza ndechekuti munhu wacho wandakarombera, munhu wacho ndiye wandakazouraya, ende zvinhu zvinondirwadza pose pandinomuona achiuya kwandiri, chipoko chake chichiuya kwandiri, ndinonzwa pain isingaiti because ndichiromba ndainge ndichida kuti ndikwanisewo kuwana mari so that ndikwanise kuzomuchengeta, akwanisewo kuzondizvarira because ainge akanditi apa hauna mari, apa uri kuda kuti ndinge ndichikuzvarira. Maybe dai wainge uine mari zvimwe kuda ndaikwanisa kufunga ka2 ndikazongokuzvarira. So mukoma, the way yandakadzidziswa kugadzira nayo magic money, ndakangoudzwa kuti ndinotora, munoona kune zvimabhaketi zviya zvavanowanzokuisira acha zvimaempty zviya, ndakanzi ndinotenga zvimabhaketi zviya 2, then rimwe bhaketi racho ndo ndainge ndakanzi ndinotenga huku, zvisinei nekuti huku iyi inenge iri broiler here kana kuti huku dzedu idzi dzechibhoyi. Kana ndatenga huku iyoyo, zvandinoita ndezvekuti ndinoisa huku iyoyo mune chimwe 9 liter chiempty chiya ndobva ndazoiuraya, but maurayiro acho andinoita ndeyekudai. So ndinoita yekubvarura nemazino kusvika ndapedza kuibvarura nemazino, then kana yazofa then ndinobva ndazotora aya avanoti mabond paper. Saka mabond paper awa ndinobva ndatanga kumanyora. Kana ndichida kuti ndinge ndichingoburitsa ma200 rand notes, ndinomakata into smaller pieces, ndobva ndanyora 200 mari dzandinenge ndichida ndichiisa mune rimwe bhaketi riya. Then kana ndapedza kudaro ndinobva ndazongozvisiya mune rumu iyo yandakanzi ndo mazvinogara, muouter room mangu ndinongozvisiya zvakadaro. Then mangwana acho makuseni, huku iya yandinenge ndakauraya ndichishandisa mazino angu ndinozomuka yakadyiwa. Hamene kuti inodyiwa nechimhuka chakaita sei, but mune chimwe chibhaketi chiya ndinozomuka ndobva ndaona kuti munenge muine mari inenge yakazara. Saka ndo mari iyoyo yandakatanga kushandisa pamukadzi uya kuzosvikawo ndichizobva mulocation ndokubva ndatogadzirisa zvinhu zvangu kuzosvika ndichizotenga imba kuno kwandigere kuno kukuma suburbs. So nekufambawo kwenguva upenyu hwakati hwachinja. When we were about to get married, inini nemukadzi uya ndo pandakabva ndazotanga kurota hope ndichiudzwa kuti zvainge zvisingaite kuti
inini nemukadzi uyu tinge tichizova tose kweupenyu hwedu hwose. Vainge vachangonditendedza chete kuti ndinge ndichingochata naye mukadzi uyu kuitira kuti ndikwanise kuzogara munyika ino yavatorwa madiro. So ndakati ndakateerera munhu uyu ainge achitaura neni, munhu wacho ainge achipenya akabva andiudza iye achinditi ndini Jesu. Ndikabva ndatopfugama ndiriko kuhope, ndikabva ndatanga kunamata ndikati maita henyu Jesu nechipo icho chamandipa, chipo chehupfumi. Vakabva vati aiwa, usachema mwanangu kana kuvhunduka, nekuti kubva uchiri mudumbu raamai vako ndainge ndichitoziva kuti nerimwe ramazuva ndichazokupa chipo ichi, ende chipo ichi hakuna achazokutorera kana ukazonditeerera pane zvose izvo zvandichazokuudza kuti unofanira kuti unge uchizozviita. Ainge muine imwe nyeredzi iyo yainge ichipenya ndokubva yazongodzima nyeredzi iya. Nemukadzi uya takabva tazochata, zvinhu zvangu zvakazoti zvaita right. Mukadzi uyu ndopaakazongotanga kurwara. Zvino ndakati mukadzi uyu zvaava kurwara ndoita sei naye, because ndakamuendesa kuzvipatara zvakasiyana-siyana. Ndakazoti one day ndokubva ndangopfugama ndikati regedzai ndimbotaura naJesu, because kana Jesu ndakambotaura naye akanditi ainge atori neplani neni kubva pandainge ndichiri mudumbu ramai vangu, zvimwe kuda anokwanisa kundiporeserawo mukadzi wangu uyu wandinoda nemwoyo wangu wose. Ndakati ndakapfugama kudaro ndopandakabva ndaudzwa kuti ndinge ndichienda kunorara nekuti ndainge ndichazoshanyirwa zvekare naye Jesu. Ndakazoti ndarara ndopandakabva ndazorota zvekare ndikaona ndatova muvision, ndikabva ndaona Jesu. Jesu ainge akatogara pachigaro chake cheumambo. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichipfugama pamberi pake kuti ndinge ndichitarisana naye mumaziso, ndainge ndisingakwanisi nekuda kwekuti ainge achipenya. Iye akabva azoti kwandiri painge pachidiwa sacrifice, semasacrificero ainge akazviita achisacrifica kuti isusu tinge tichikwanisa kuzowana ruponeso. Neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichisacrifica uyo ainge aripo pamwoyo pangu kuti ndinge ndichizokwanisawo kuramba ndichingoita mari. Ndikabva ndaudzwa kuti chirwere icho chainge chakaafekta mudzimai wangu chainge chisina cure zvekare, chainge chisingarapiki, ende chainge chakatomudhameja mainternal organs ake, saka rufu rwake rwainge rwatoswedera. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichingomupedzisa kurakidza kuti ndinomuda. Mukoma ndakabva ndazongobvuma, ndikabva ndazopiwa imwe yainge ndakabva ndazobvuma ndikabva ndazopiwa rimwe rainge rakaita kunge banga, ndikazonzi ndinge ndichiburuka zvekare ndichibva kudenga ndinge ndichidzoka pano pasi pezuva. Ndikabva ndazodzoka pano pasi pezuva ndokubva ndazongonzwa izwi rakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya mudzimai wangu. Saka in the physical world zvandakaita ndezvekudai, so ndakangoisa banga riya randakaburuka naro ndichibva naro kudenga pahuma pake apa, then ndokutomuuraya kwandakatomuita. Asi zvakatoitika in the spiritual world ndezvekudai, banga riya riya randakaisa pahuma pake, ndakati ndapedza kurisa pahuma pake ndokubva ndazotanga manje kumucheka-cheka. Ndaiti ndikamucheka mapieces ndaibva ndamaisa muchibhaketi chiya, but chibhaketi ichi even though chainge chiri chidiki but chaitonyangarisa mapieces emuviri ake, chaitonyangadisa maparts emuviri wake awo andainge ndichitocheka. Zvino ndakati ndapedza kudaro, vision iya ndopa yakabva yangodisappear. Ndokubva andimutsa akanditi upenyu hwangu hunenge hwava kuda kupera, uzondichengeterawo vana vangu. Ndikati haumbofi dhiya, even though ndainge ndichitoziva kuti in the spirit ndainge ndatouraya mudzimai wangu. Akabva anditi please dana ambulance. Ndokubva ndazodana ambulance ndokutoenda naye kuchipatara. Akangosvika kuchipatara ndokubva angoti garei. Ndokubva ndameka sure kuti vana vake vainge vachizovapo amai vavo pavanenge vachazofa. Ndokubva ashaika. Asi vanhu chavasina kuziva ndechekuti mukadzi uyu akatofa tiri mubedroom medu mushure mekunge ndamuvhiya ndamucheka-cheka mabody parts ake. So ropa rake ndo randinoshandisa mukugadzira mari. Saka mukadzi uyu anowanzokuya kwandiri, but anouya akaita chipoko, then anenge akatopfeka wedding gown iro raakapfeka pacho patakachata, tobva tatotanga kutoita bonde. Uye handitendedzwe kuti
ndinge ndichiroora zvekare, nekuti ndakatoroora spirit yemudzimai wangu uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu wose. Ndiyowo confession yangu iyi, mukoma Nashi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Hei.